tinounzwa pamberi paMwari. Tinotenda kuti muna Jesu Kristu we are accepted by God. God accepts us in Jesus Christ. So for us to be accepted by God, we need to have faith in Jesus Christ, because Jesus Christ is the medium in which heaven connects with humanity. So we need to have faith with the facility, the facilitation of heaven towards human beings is through Jesus Christ. Our faith should be in Jesus Christ. Our faith in Jesus Christ brings us close to the Father. But there is an element of the faith of Jesus Christ. The faith of Jesus Christ is the faith that sustained him panyika pano. Saka kana tapiwa tatenda muna Jesu, Jesu anotitora otiisa kuna Baba. Kana Jesu atiisa kuna Baba, isusu tinoda kutenda kwa Jesu in order for us to relate with the Father. So this morning we are talking about the faith of Jesus Christ. Yes, we have faith in Jesus Christ, but it is not enough to have faith in Jesus Christ. We should have faith in Jesus Christ and also have the faith of Jesus Christ. Kaititrai kuitsanangura pfungwa iyi. Munhu wese anoexercise faith zvinosiyana nekuti faith yacho iri pachini, but everything we have faith. But muchazoona kuti faith yandinayo mufoni yangu, dai foni yangu yanga iri ichioperator seni, foni yangu ine a different faith mu network, ine a different faith mu operating system yayo. So inini my faith in my phone, according to this verse, inofanana the faith of the phone to the system. Saka pari kunzi vachene vaMwari vane kutenda kwa Jesu. Pamangwana nano dauti mubate pfungwa iyi. I know inogona kuvhiringa, but tarisa pfungwa iyi kungoti faith in Jesus and then the faith of Jesus. The faith of Jesus ndosaka muri kuzoona pari kubuditswa pfungwa yeendurance. Issue yeendurance iri kutaurwa ndeyekuti Jesu akatsunga because he had a relationship naMwari. He was acquainted with the ways of the Lord. Akanga achiziva zviri Mwari. He trusted in God. MaKristu kana tava nekutenda muna Jesu Kristu, Jesu Kristu ari kufanira kutipa kutenda kwake so that we relate with the Father. Mangwana nanu, I know mukatarisa pfungwa dzakawanda. Christianity and kuti muzvitarise, reflect on it, muchazoona zvinoita sekuti it is easy for people, it is easier for Christians to relate with Christ than it is for them to relate with God. Zviri nani kuti vanhu vataure na Jesu pane kuti vataure na Mwari. When people want to relate with heaven, Christ seems to be the soft side of heaven. He seems to be the softer part of heaven. God seems to be the radical one, hard and sometimes difficult to please. But Jesu paakauya akatitora achiti introduce kudenga kuna Mwari. He wanted us to relate with the Father the way he relates with the Father. The faith of Jesus yakamupa kuti ave neendurance iri kutaurwa nevhesi apa. This is the same endurance inotaurwa na Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12 verse 2 anoti, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Dauti nditsanangure mu common language. Endurance iri kutaurwa apa aizi endurance yakaputiridzwa nenhamo, aisi endurance yakaputiridzwa nekurwara. It is endurance that is overwhelmed by hope, endurance overwhelmed by happiness, endurance overwhelmed by joy. How? Verse iri kuti Jesu akatsunga ari pamuchinjikwa. He endured the cross. Why? Nekuti he saw the joy that was set before him. So don't the pfungwa iyi ye the faith of Jesus mangwana anu. Jesu akaona mufaro wanga uri mberi. Mufaro iwoyo ukaita kuti the present situation itadze kumukurira. Saka tiri kunzi isusu the saints pakupedzisira, their endurance is in keeping the commandments of God
and having and possessing the faith of Jesus Christ. The faith of Jesus Christ is not overwhelmed by my current situations. The faith of Jesus Christ looks at God and finds joy in the hand of God in every situation. The faith of Jesus Christ trusts God in every situation. Jesu achenda muchinjikwa wairema. Saka Popa ari kunyora pfungwa iyi. Ari kunyora number 1 semunhu ari outside the experience. Number 2 obva anyora ari inside the experience of Christ. Outside how? Outside in that when people would look at Jesus Christ, they would see someone who is suffering. Inside how? In that when Christ was suffering, he had inner joy because this process yanga achienda through akanga ane assurance ye presence ya Mwari. Nasi chaleka muma situations edu is this type of endurance. Why? This type of endurance inowanikwa chete mune vanhu vane the faith of Jesus Christ. The faith of Jesus Christ yakafanana nekuti taiti kana taburuka bhazi kumusha, basi stop kunoburukira bhazi kure nekumba kwamunogara, dzimwe nguva watenga chikafu nemagroceries auri kuvigira mai kumba, you carry those things and zvinenge zvichirema, distance yacho yakakura, but paunenge uri kufamba mumwoyo mako unenge uchitarisa uchiona mai vako vachigamuchira. Paunenge wasvika pamba uri kuona mai vachigamuchira nemufaro zvawavavigira, uri kuona mai vachifara vachikutenda, uri kuona vaning'ina vachimhanya, uri kuona vanhu vese vachifara nekuti pane zvawavavigira. Izvozvo zvauri kuona izvozvo nezvawakatarisira zvinoita kuti rwendo rufambike, kwete nekuti rupfupi, even rwakareba, but because iwewe une zvawakatarisira. Saka endurance yedu semakristu haizi mukuti zvinhu zviri right, but endurance yedu iri mukuti there is joy after this life, there is joy after every situation, nekuti Mwari anesu. Inzwai vana vaMwari, we need to have the faith of Jesus Christ. The faith of Jesus Christ, vana vaMwari, looks beyond zvinhu zvanhasi. The faith of Jesus Christ, this is endurance, but it is endurance laced with enjoyment. Endurance yakasanganiswa nekufara musituation yedu sevanamati. Hazvirevi kuti hatina zvinotinetsa, but zvirimo zvinotinetsa. Tina Mwari, our faith in God, the faith of Jesus Christ, our faith in God makes us to enjoy every situation. Popa ainyora achiti farai munashe nguva dzese, ainyorera the church at Philippines, but iye himself anga ari mujeri. So iye akanga achiti the joy yandinayo inini haiziri yekuti handisi mujeri, haisi yekuti zvinhu zvese zvakanaka, but ndeyekuti there is a God who has power, who is bigger than every situation. This is the faith of Jesus Christ. It gives us endurance. Endurance inoitwa nana mai vakatakura pamuiri. Musana unomborwadza, dzimwe nguva vanombomira moyo, dzimwe nguva vanombodini, but vakanzwa mwana uya achikika vanotakura, kwete nekuti zviri nyore, but nekuti vanoexpecta zviri nani. After this burden vanove neendurance. Saka pari kunzi panapa, here is the endurance of the saints. Vanochengeta mitemo yaMwari vaine kutenda kwaJesu, the faith of Jesus Christ. Mangwana nani toda kuti tinonamatira the faith of Jesus Christ. This faith of Jesus Christ inoita kuti even tisina mari titende kuti Mwari achatipa, titende kuti Mwari ariko. This faith of Jesus Christ inotiita kuti mu present situation tiwane simba rekutsungirira. This faith of Jesus Christ. Yes, we have faith in Christ, but do we have his faith? Do we relate to the Father the way he does? This is the challenge that we have this morning as we go to prayer. But tukunamata mangwana ano as individuals or as families, patiri ipapo doti tinamatire the faith of Jesus Christ. Kutenda kusinga intimidate nema situations epano. The cross could not intimidate Christ. Why? He trusted the Father. Vana vaMwari, kushaya vana sei kwati intimidate kudaro. Where is our faith? Let's have the faith of Jesus Christ. Kushaya mabasa
should not intimidate us to that level. Political challenges, economic challenges should not intimidate us to make us political activists. No, we should have the faith of Jesus Christ. Panguwa yekupedzisira vatsvene vaMwari vachatsunga vakabata mitemo yaMwari asi vanengezve vaine kutenda kwaJesu, the faith of Jesus Christ, that this faith of Jesus Christ inoona zvinhu zvese zvapera, inoona zvinhu zvese zvaright. This faith of Jesus Christ, inzai vana vaMwari, as I come to you this morning, hazvirevi kuti inini handina machallenges, hazvirevi kuti inini I have all that I need, but inini ndakadzidziswa naMwari, ndakadzidziswa naKristu Jesu kuva nekutenda kwake muna Mwari. I know whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well with my soul. Ngatidzidze kudaro vana vaMwari. This is the faith of Jesus Christ. Inoti mhepo dzichisimuka, zvinhu zvese zvichiita kuti avigwa nedima, tsitsi dzake ndogara mumhepo huru yesimba, ndinoramba ndakabata ruoko rwake. He faileth not. This God whom we are waiting for, he is a God asingakundikani pamasituations ese. May the Lord bless you. May the Lord give you this gift, his precious gift, the faith of Jesus Christ. I want to pray for you to have this faith. I want to pray for you to enjoy, to endure life, to endure the temptations, to endure. It doesn't mean kuti kana tichivhura shoko raMwari hatina zvinotinetsa, tinazo zvakawanda, but the faith of Jesus Christ keeps us going. May God bless you. May the Lord be with you. Let us have the moment of prayer. Mwari vari kudenga, maita henyu. Tinokumbira pamangwanani ano muzuva ranhasi. Help us to contemplate, help us to meditate on the